Hello everyone, this is the Prophet T. Madungwe from Remnant Desire for Nations Ministry based in Harare. Let me continue to speak with the people says that tinogara tichingoita nguva dzese kuti tinotaura nevanhu tichipa about heavenly updates. So Prophet Madungwe is no longer Prophet Madungwe. He changed the name as Jacob changed from Jacob to Israel. So Prophet Madungwe changed from Prophet Madungwe to Prophet Daniel Remnant. That's my name. Even my church uses Remnant. Remnant means the survivors or the victors. Like the people who came from exilic, they were called the remnants. And it vakasara saka tisu vasaririra the end time. That's why it means the remnants. And it saka prophet with immediate effect. Prophet Madungwe is now being called Prophet Daniel Remnant, not Prophet Madungwe. So kazoona even pa social media pakanzi Prophet Daniel Remnant ziva kuti ndi former Prophet Madungwe. Madungwe talent Madungwe is my name randakazvarwa naro, but it's not my spiritual name. So my spiritual name is Prophet Daniel Remnant. Anditika sezvakaita Jacob akachinjwa zita rake rekuzvarwa naro, aisanzi Jacob ndo zita rake, anditika akachinjwa akanzi you are now called Israel. Anditika even Solomon aisanzi Solomon is zita rakatopiwa anga rake. Even Queen Esther nditika weMbible anga ane zita rake futizve. Esther ranga risiri rake, ranga riri zita iro. Even Abraham akachinjwa. So tine vanhu vakawanda vakachinjwa mazita muBible. Even Prophet Madungwe vakachinjwa is now being called Prophet Daniel Remnant. Saka ukaona pachinzi by Prophet Daniel Remnant ziva kuti ndi former Prophet Madungwe. Rega ndibate nyaya dzemazita kuti dzakakoshera chii. Zita rinotakura zvarinoreva zvine impact upon your life. Anditika Solomon zvaireva peace. Panguva ya David panga pane hondo apa, sword haina kuti depart from the hand of David. But tichingobva pa the time of David tinoona tichingonopinda pa time ya Solomon, baba vachifa mwana achipinda Solomon pakauya peace. Why? Because zita rokuti Solomon it brought peace pamusoro peIsrael. Even Abraham akachinjwa, nditika kuti ave father of all nations aifanira kunzi Abraham. Saka nyaya ine mazita tine vanhu nhasi vari kusangana nezvakaipa nokuda kwemazita avo. Ukatumidza kuti mwana nhamo ichamutera bhozi zvine zita rine impact upon your life. Saka that's why tichikurudzira vanhu kuti itai mazita akanaka, ipai vana mazita akanaka. Musangopa kuti vana Nhamoinesu, vana vatinetsa, vana ameno mazita aipiwa kudhara. New generation takuidzisa kuti zita rine simba. Saka Prophet Daniel Remnant ndo zita ra Prophet Madungwe remweya. So kana une zita rakadaro wakapiwa nevabereki, zita risina kumira zvakanaka, unofanirwa kusvika paunopinda inonzi unofanira kusvika paunobviswa kuti disconnected from the impact of that name. Wakutoda a prayer, wakutoda a munhu ari filled with the Holy Spirit like Prophet Madungwe to pray for you kuti zita rako risaita impact. Even masurname amaipiwa kumafamilies enyu, anditika ane maimpact futi zvakare. Anditika even zvamunoti zvemutupo zviya zvine maimpact. Anditika unonzwa munhu akati chihera kana kuti ndonzi mhofa. Anditika unobva watora mweya yeye tsvina inobva yauya yakukupa simba. Anditika saka muchona vana chihera vane hasha vane chi vanozvitwa namhofu vanodi inyaya yemazita iyayo zvine impact mukati meupenyu hwako zvemutupo. That's why isusu we do not believe in the totems. Anditi isusu hatichombotevedzere zvematotem kuti mutupo wakati zvakati isu hatinei inazvo. Anditika isusu we follow Jesus Christ ndo the name ratino use. So zita rine that impact. Saka vamwe zviri kuitika nyaya yematotems, nyaya yemasurnames avo, nyaya yemazita zvese zviri kucontribute the negativity in their life. Saka chii chinodiwa kana wadaro unouya tokubatsira, tokwanisa kukubatsira bhozi zvinoramba zvichidisturba bhozi kana wakanzi nhamo inoyaya because of that name. Anditika but to the next generation, vabereki vari kundinzwa nhasi, bvisai mazita akaipa pavana venyu, musavapa mazita akaipa, ipaiwo mazita akanaka ane zvaanoreva. Sezvakaita Solomon it means peace. Hapana hondo yakaitika panguva yaSolomon because Solomon peace anga ari panzvimbo. Saka ndo zvinodiwa, ipai vana venyu mazita akanaka. Even nemasurnames ese ane maimpact. Kana zvichita kuchinja futi hapana chakatomboipa chinja, kana kuti unongopinda mekuti unoitwa delivered wonamatira kuti zita iroro harichashandi against you. Because vanhu vazhinji vandiri kutaura navo nhasi vari kunditeerera muri kuti we zvese muri kuita, muri kusida, muri kuenda kumachechi, muri kufollowa zviri kutaurwa nevaprofita enyu, but chiri kuitika ndechekuti hamusati madisconnectwa from those names and everything. So Prophet Madungwe vakunzi Prophet Daniel Remnant with the immediate effect. Anditika
then tabata the party yemazita nechi now rega ndibate inonzi Solomon ati as you think it because ndoda kuti vanhu because vanhu vazhinji vane ma questions ekuti why upenyu hwedu usiri kufamba zvakanaka nditika tabata nyaya mazita the first uka eliminate ipapa nditika your life because munoshanda zvakanyanyisa vanhu ndinozviziva nditika then takupinda pekuti alright waidaro kana kuti tsara rako harina kuipa saka what is the cause nditika Solomon anoti as the many thinkers so he is nditika zvaunofunga ndo zvauri wewa nditika if you think you are poor nditika you are poor saka the Bible says let the poor says we are rich nditika saka confirmation ndo chinhu chanetsa pakati pevana vevana nditika you are praying you are a prayer warrior but my confirmation yako they are very negative they are not positive nditika muri kutaura zviri negative always nditika unongochiti aisusu venhama nditika saka confession ine simba saka confession it's about what you think nditika saka thinking yemunhu inofanira kuitwa renewal nditika zvoti vanhu vatange kufunga zvinhu zviri very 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 positive mukafunga zviri very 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 positive mupenyu hwenyu unofamba zvakanaka saka kubva zuva ranhasi even usina mari think like a billionaire uri mumba mako nditika don't think like a poor person uri mumba mako even usina kana 10 cents muhomwe mako even usina basa muhomwe mako enda unokota ndoda mota yakati ndoda imba yakati nditika so as men think so easy zvauri ukafunga kuti ainini varume tarisa 4 lepers nditika vanga vaitozvirwarira vasingagoni kufamba but vakaita faith vakatanga kufamba vakaenda to the camp of the Syrians nditika vakatodefeat vanhu vanga vane zvombo ivo vasina vachitozvirwarira lepros waidonadona nyama nditika vachidona nyama vachifamba why vakaziva kuti isusu we are not vanhu vepasa nditika saka chii chiri kuitika muupenyu hwenyu it's your thinking because muri kufunga zvinhu zviri very negative zvoti munhu anonamata Mwari hafaniri kufunga zviri very negative always think zvinhu zviri positive iko zvino tiri zvinhu zvakawandisa zviri kuitika vana pandemic muZimbabwe economy is not function unosora chiterera zvese chingotaura kuti economy no haufaniri kufunga zvinhu zvese zvo because the moment yanongosora chifunga kuti saka zvangu zvichaitere gore rino automatically the devil has defeated you saka Satan ari kubata mafungiro edu Christians ndo vanhu vasina faith ndo vanhu vasina kutenda vekuti the way vanofunga they think zvinhu zviri shalo kana ane $10 mumwe akwanisi kuplana business anachiti ane $10 ndosvika kupi but munhu ari business minded ukamupa 10 bond chaiyo nditika kana kuti 100 bond chaiyo nditika munhu wekuti anokwanisa kufunga zviri beyond that man because chinotaka kudiwa is the thinking in the head first nditika saka toda kuti vanhu vatange kufunga zvakanaka kwete kufunga zvisizvo nditika rekati continue about updating zvinenge zvichiitika ndinoziva vanhu towanza kunetsana vanhu vachiti prophet vataura ndichataura nyaya dzakawanda tichataura nyaya yecovid zuva ranhasi tichataura imwe nyaya inonzi equal to bible zvakara nditika but rekati mubata imwe nyaya ndoda kutaura because vanhu vazhinji vanenge vachiblame prophet Madungwe vachiti prophet Madungwe vanotaura zvinhu zvisina kumboitika nditika kana kuti zvinhu zvisizvo kana kuti because people are busy tarnishing my name nditika pakafa soja love recently nditi vanhu vakaburitsa kunze kwanzi dina hakuna kudenga yecovid tambomira dina yedu because kune nyaya yecovid nditika but ndanga ndisina kutaura izvozvo pane account inonzi prophet Madungwe nditika nehembe yered yese vakatora picture rangu randakaita panapa paSlyMedia vanhu vakatarisa paSlyMedia TV kumashura nditika takaita tena na Oscar Pambuka nanani vamwe vakawanda ipapa nditika he was my presenter but that day ndakapfeka shirt yered nditika vakatora picture that interview yataita nditika ndo vacreate fake account yavo vati prophet Madungwe ndo vakaburitsa that information ekunzi kwanzi kudenga kwambonzi dina saka ngatimbomira ma celebrations nezviyi ina handishandisi zvinhu zvakadaro saka vanhu munofanira kuziva kuti ndataura kana kuti handina because zvinhu zviri written vanhu they are busy tarnishing munhu waMwari imi mune makutovenga makuti zvinhu zvotaurwa naprofit varume vari kuti zvino kudenga kune covid kudenga hakuna covid nditika vanhu vari kuzama kutanisha zita rangu saka account yakanzi prophet Madungwe haisi yangu ini yandinoshandisa ndinoshandisa imwe shirt yegold ine brown panapa malanes ebrown nditika ndo photo rangu riripo yakanzi real prophet Madungwe not prophet Madungwe nditi yangu yakanzi real prophet Madungwe haina picture ndine hembe red ndine gold ndine this lane ukaenda pa Twitter ndo yaunowana iyoyo saka ngwarirai ma false account because vanhu vari kutanisha munhu waMwari vanhu havasi kuda kuti parise the end time because vari kuvavengi the Pharisees and the Sadducees nditika vari busy tarnishing my name zvakafanana even pakashanya Mwari kuna prophet paya nditika
2016 Mwari vakangoti I shall visit the prophet, ndo zvandakataura handitika. Vanhu vakazvitenga kuti kukopi kwanzi ndo kwanzi uyai musangane naMwari. Mwari havasangani nemunhu wese, vanosangana nemunhu ane nyasha sezvaita Moses achinda kunotora mutemo odzoka uye kuti thus says the Lord handitika. But vanhu they are busy tarnishing, vakati kwanzi uyai kukopi, vamwe after that handitika vamwe vakatoti aiwa ye zvadzonzi kwakaitwa braai. Indakangoti beef was brought and it was converted from beef to spiritual liquid. Vanhu pakangonza kuti it was, vanhu pakangonza kuti meat was brought, kwanzi kwakaitwa braai kwakazodia handitika. Isu tinoti a celebration, not a party or a braai sezvamunotaura. Isu tinoti chinonzi sacrifice handitika. It was sacrificed and sezvaitwa Old Testament, but manje vanhu vatenga kuti aiwa pakazoitwa braai. Hatambotora zvinhu zvakadaro. So people they tarnish my name daily. Saka nyaya yema-accounts, zivai account yandinoshandisa. Twitter handishandisi Prophet Madungwe, ndinoshandisa real Prophet Madungwe. Manje dzimwe dzine dzakuya dzakanzi Prophet Daniel Remnant dzinenge dziri dzangu futi idzodzo handitika. Then nemamwe akawandisa hatinomakwanisi kumaziva, so andinge ndisina kumenshina pano. Haasi ma-accounts angu handitika. Twitter ndinoshandisa real Prophet Madungwe handitika. Then pa Facebook ndinoshandisa Talent Madungwe. Then page yechechi yedu inonzi Prophet Madungwe church page handitika, ndo yandinoshandisa. Instagram ndinoshandisa Talent Madungwe handitika. Even pa WhatsApp ndinoshandisa +2637776231156 handika, ndo namba yandinoshandisa yechechiyo. Ndo ma-platforms chete ari 4 andoshandisa, ma-accounts andataura, zvimwe zvese handishandisi. Saka ukaona pandisina kumenshena kana kuti unobvunza pa namba yandapa yekuti +2637776231156 handika, unobvunza kuti zvataura, because vanhu mune problem yekuti mukagona something pa social media handika mototi Prophet Madungwe varilisha handitika izvanzi hakuna dinner because soja lava afa, but ndisina mbotaura zvinhu zvakadaro handitika. Wonai kuti prophet vataure here ndini here, because munongoti chese chamangoona vanhu makuti zvakafanana nechistage cha mbuya nehanda handitika, pakanzi mbuya nehanda is in heaven handitika, vari kufara nechistage chavo. I never said that handitika, those are fake accounts handitika. Saka vanhu vari kutanisha munhu waMwari vachita sokuti I am immature, sokuti ndiri kutaura zvinhu zvandisingazivi handitika. Vamwe they started to hate me, vamwe they started to say munhu anopenga, munhu ari so no guys. Inyaya social media, beware kuti follow my accounts andataura kuti pa Twitter follow Prophet real Prophet Madungwe handitika, pa Instagram follow Talent Madungwe, Facebook page yedu Prophet Madungwe church page handitika. Kana usiri kuzvinzwisisa unobvunza pa WhatsApp tonyadzokutsanangurira, namba dzinoshanda 24 hours, even kufona kana kusa text handitika, +2637776231156. Regai ndipinde yakanzi Prophet is equal to Bible handitika. Prophet Madungwe is equal to the Bible. It was released recently. Tikaverenga the book of Matthew chapter 19. Pane murume akauya angane mari akati ndoita sei kuti ndipinde umambo hwekudenga. Nditika kanzi ona your father kazvese ndakazviita, mitemo yese yaMozisi ndakaita. Jesu ndokubva amupa the new commandment. Nditika the new commandment was go and sell and give to the poor and follow me. Ndo zvakataura nditika the new commandment yakamupa ipapo. Saka now tuona kuti munhu ausaved ne the Bible handitika the Bible is just a guideline handitika. Chinokuseva is the current word from God, kuti Mwari vari kumboti kudi iko zvino. The current word ndo rakakosha, not the Bible. The Bible is the manual. Zvakafanana driver, unodzidziswa kudrive handitika, but parodi zvaunoita ndo zvinosevha upenyu hwako kuti usaita accident kana usadi, unozvionera ipa. Saka the current word ndo rinosevha munhu wamo, ndo rinokusevha iko zvino. Saka people are busy following the Bible. Yes, it's good, it's the manual handitika but mambo kwanise here kunzwa kuti the current word Mwari wacho ari kuti kudii. Jesu munhu ari kuti ndinoita zvese, hapana chandisingaita handitika, but Jesu ari kuti go and sell. That is zvaitomborimo mumutemo wa Moses handitika, ndo zvinhu zvakamusevha panguva iyi. Saka pari kunzi Prophet Madungwe is equal, or Prophet Daniel Remnant is equal to the Bible handitika. Shoko raMwari, kutaura kwaMwari, yes handitika. Then Prophet Madungwe nguva dzese vanenge vachitaura zviri kubva kuna Mwari. Saka tese tiri kutaura word of God handitika. Saka izvozvo zvinonzi in heaven you are equal, because mese muri kutaura chii zviri kubva kuna Mwari handitika. Saka Prophet Madungwe is equal to the Bible handitika. Zvanda
zvandakataura nezvataurwa nebhaibheri zvinofanirwa kutevedzerwa zvese. Saka hapana difference iripo yekuti prophet vakataura. When prophet Madungwe speaks, it becomes a law. Anditika mambo vakataura, nhasi president weZimbabwe vakati tatuwa nelockdown. Anditika hazvienderwi muparliament kuti zvivhotwe kana zvidii. Anditika even munhu akaconvictwa nemakaona former president Trump vachibva recently muna January vakati pardoning vanhu vakawandisa. Anditika vakavapa inonzi presidential pardoning. Anditika vavapa presidential pardoning. Anditika but court yanga yakati mune mhosva muchagara 20 years in jail. Anditika but president whatever he says it becomes a law. Anditika even whatever prophet Madungwe says it becomes a law. Munhu wese anofanirwa kutedzera because I'm equal to the Bible, because zviri kutaurwa neBible ishoko raMwari, the voice of God. Zviri kutaurwa naprophet Madungwe is the voice of God also zvakare. Saka zvataurwa na prophet Madungwe neBible zvakafanana. So prophet Madungwe is equal to the Bible. I'm not here kuti vanhu kutsvaka help kana kutsvaka anything for you. Ndiri kutaura zvakataurwa naMwari pamusoro pekuti chii chakaitika. Then prophet Madungwe is Christ starting February. Anditika that message takaireleasa zvakare iripo pamasocial media nepai. Regai let me explain it kuti tinobata the book of Matthew. Handepa the book of Matthew chapter 11. Panons, if you believe Elijah has already come. Kanzi ndiani Elijah? The John the Baptist. John the Baptist ndiye ari kunzi if you believe he was Elijah to come, but iye achinzi John the Baptist. But ari kunzi kana muchitenda ndiye Elijah. Regai ndibate maspirits kuti nyaya yacho dzinombofamba sei. Anditika kana chiti prophet Madungwe is prophet Daniel of Old Testament and Christ. Anditika prophet Madungwe muchivaona muri kuona Jesu. Ndakamira papa ari kutaura ndi Jesu, hasi prophet Daniel Remnant kana prophet Madungwe, former prophet Madungwe. It's Christ who is speaking to you. It's prophet Daniel who is speaking to you. Let me explain this. Tine maspirits anokondinya asingamiri. Elijah was a spirit, not a person. That's why if you believe Elijah is already come, but John the Baptist. So the spirit operated upon Elijah. Ichiuya ichisvika pana Elisha. Ichibva pachinda pana John the Baptist. It was passing from generation to generation. Even the same pama two witnesses futi. The spirit of Moses inodzoka futi. Anditika ndikubata ma spirits anokondenya mu Bible. Anditika but tine munhu wese, the spirit of Jesus Christ, which is the Holy Spirit, inheritwa nemunhu wese atenda muna Jesu. Even chero anoshandisa. Anditika kana watora the spirit of Christ, you are Christ. So prophet Madungwe first was the spirit of Christ. So I'm Christ. Even newe kana uchitenda, you are Christ. That's why muchona panonzi the gods of Egypt. Pachinyorwa nechi a small god. Anditika my god of Egypt. Anditika isusu tinonzi we are a little gods. Anditika so we are little Christ. So prophet Madungwe is Christ, not Christ watch. Anditika because he is the spirit of Christ. So the first spirit pane ya Jesu. Anditika inoita inherited nemunhu wese, a Christian. Iyo ndembombera munhu wese. Anditika then it was opinda ma special ones. Anditika the spirit of Elijah. Ndataura ngati from Elijah to John the Baptist ichipinda pana Elisha, ichipinda pana John the Baptist. Anditika that is spirit. Then tine inobva pana prophet Daniel of Old Testament, ichinda pana John the Revelator, ichinda pana prophet Madungwe, the current prophet Daniel Remnant. So these spirits, even ya Moses futi number 4. Moses anoti ndichakumutsira muprofita akaita seni achireva Jesu aizouya. Anditika saka these 4 spirits dzinoitwa inherited, but dzimwe 3 it's special ones dzinopiwa vanhu vashoma, but ya Jesus Christ inopiwa munhu wese. Saka ndakamira kudai I am Christ. Iwo kana usingazvizivi kuti you are Christ, saka munhu wese is Christ. Anoda anongori nemweya waMwari chete is Christ. Because chainzi Christ pana Jesu, that was the anointing or the spirit. Jesu and Jesus Christ, the body ndiyo yainzi Jesus. Anditika the spirit part ndiyo yainzi Christ. Saka iwo kana une mweya waMwari, you are Christ. Anditika so mukanzwa ndichiti I am Christ, ndini Jesu wacho, ndini Christ. Anditika it's biblical. Anditika then ndozopinda pekuti I am Christ. Then ma symbolic, that's why mchona prophet Madungwe vanhu vachita zvinhu end time, vachita ndichikondenya the book of Daniel and the book of Revelation, because it's a continuation in end time. So mukaona inini maona prophet Daniel. Jesu anoti maona inini maona baba, aona baba aona inini, aona inini aona Jesu, aona prophet Madungwe aona Jesu, aona prophet Madungwe aona Daniel of Old Testament. Nekuti amuchakwanisi kuona Jesu kana chimakungo
ndinongoona ini Jesu ndo amaiona but Mwari maisavaona nditika. Saka kana muchida kuona prophet Daniel of Old Testament ai operator sei akamboita sei munoona prophet Madungwe pozva munoona pana prophet Madungwe same with Daniel of Old Testament kana John the Revelator zvakangofanana, there is no difference because the spirit iri mandiri ndiyo yaingori para nditika, it's an end time spirit nditika. So even mchona Elisha aingori the photocopy of Elijah nditika. Saka those spirit isusu tirima photocopy a Jesus Christ. So ndatara ndikati ya Jesu ndiye munhu wese, iyo inoinheritwa nemunhu wese, ndiye mbombera, munhu wese anokwanisa kuipiwa, hapana chakamboipa nditika. But ya Daniel it's only for the 3 people. Yakatangana na Daniel ikapinda pana John the Revelator, ikapinda pana prophet Madungwe nditika. Ya Elijah yakabva pana Elijah, ichipinda pana Elisha, ichipinda pana John the Baptist, ichinda pana Jesu. That's why John achinosangana na John the Baptist achisangana na Jesu, pachiuya Holy Spirit vachitransfer the power ichienda kuna Jesus Christ, the spirit of Elijah yakanopedzisira ipapo anditika. Even William Marion Branham ndozvinzwisa zvaitaura kuti the spirit of Elijah is upon me anditika. So vanhu vano vachita William Marion Branham anga akarasika because aizvita I'm the last prophet. No, hakuna zvakadaro. Elijah akazvita I'm the last prophet. Zvakangoitika ikoko, but that one futi ichadzoka the spirit of Elijah. Because Malachi anoti before that dreadful day, the spirit of Elijah shall come again to prepare for the end time. Saka the spirit of Elijah futi ichadzoka, but yedu yana Daniel inogumira pandiri. Hakuna munhu acha inherita futi the spirit of Daniel. Wanditika. Saka muchindoona, so if you want to see Daniel or John the Revelator, you see prophet Madungwe. Wanditika. If you want to see Christ, you see prophet Madungwe. But you can now start with that level. Do not claim that you are Christ. And in that level, I can claim to be prophet, to be Christ. And please do not call yourself Christ. And only for us the matured to get authorized by heaven kuti tikwanise kushandisa kuti ndinonzi Christ kana ndinonzi prophet Daniel. Zvakafanana, there's no difference. Aona ini naona Christ. Ukaona prophet Madungwe na prophet Daniel Remenen, waona watoona Jesu wacho. Saka zvinodependa. Saka ini ndo zvandiri tiri kudzidzisa vanhu zvinoda wamboita go through a lot. Let us now go to the issue of COVID. Prophet Madungwe, in the month of February, March, takakwanisa kuapila kuna Mwari, tikanzwika tikapila about COVID vaccine anditika. Saka taapila hasha dza Mwari it subside anditika, dzakabva dzadzikira, but dzadzikira tadaro tikapiwa dzinenge 90 days kuti tione kuti how is the best kuti tibatsire vanhu kuti COVID iinde. But ndakataura ndikati COVID it shall stay with us, but now God is no longer angry with us. Saka Mwari vasiri angry with us, it means now we are getting to normality. We are now towards normality before the year ends. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti before the year ends normality ichaita ichidzoka, but normality pairi kudzoka tiri kungoramba tichitaura kuti COVID yakaita kuti vanhu vasatadza because marighteous chati ediko zvino ari very high, because nyaya kuti vanhu maisamita maisaita zvakati vanhu vaitya vanhu vangari mudzimba. Saka izvozvo, saka Mwari vari kukurudzira kuti pachadzoka normality very soon, gore risati rapera. Ndo zvandokwanisa kutaura vanhu futizve continue to shut sins, musatadza because mukatadza Mwari vakataura kuti pane zvinhu zvakawandisa zvichauya zvakare zvekuti you shall regret kuti COVID was better than zvichauya, hasha dzaMwari dzimwe dzichauya. Saka we manage to appeal iko zvino Mwari havasisina kutsamwira nyika dzose. That's why muchionawo iko zvino zvinenge zvauda kuita back to normal, tichiita zvese. Then ngatibate nyaya yemavaccines. Vaccine inobvumidzwa here kumunhu anonamata kana kuti haibvumidzwi? Mwari vakangopindura vakati Jesu anotaura achiti anoda doctor anoda. Hapana pakambonzi sin kuenda kuhospital kana kunoona doctor. So vaccine kana uchiida, we do not have a problem about that. Unokwanisa kudi kuishandisa, that says the heaven. But chandokwanisa kungotaura ndechekuti doctors they say we treat and God heals. Anoporesa ndi Mwari. Vaccine unogona kuitora ukasapora kana unogona kupora. So anoporesa ndi Mwari, not the vaccine. But vaccine it's not 100%. Chinhu chese chiri man-made, it's not 100%. Tarisai mota nhasi, vanhu vazhinji vari kurawa nemota, it's a man-made thing. Anditika mugarden of Eden Adam aisada mota asati atadza. Anditika Adam aiappear nekudisappear sezvinoitwa nemaangelic. Ndo mode of transport yatakapiwa, but tatadza takapinda mota dzedu, takapinda mundege. But mukatarisa vanhu vazhinji vanonyanya kurawa nemota nendege. Anditika saka chinhu chese chinogadzirwa nemunhu wenyama
It's not 100%. Saka kana uchitora chinhu chinogadzirwa nemunhu, ziva kuti it's not 100% because haasi Mwari. So ndozvo ndokwanisa kutaura because mumwe munhu anotaura zviri safe here zvakazodai, then kana kuti covid yacho yakadii, hakuna munhu akagadzira covid vaccine, hakuna munhu akagadzira coronavirus. So zvamunotaura kuti yakagadzirwa kuChina mulab kana chi yakazobva kumhuka yakazodai, aiwa ihasha dzaMwari. Kana kuri kuti yakabva kumhuka yakaregere kubva kudhara, mhuka dzakatanga kuwanikwa last year pakatanga covid. No. Dzakagara dziripo, saka why yaisa transmit kubva kudhara. Nditika pozona kuti kumarket yeChina ndiko yakaita outbreak ikazodai. Because imi muri kuona zvepanyama but zvepamweya hamuzvinzwisisi. Mhuka dzaisava here kudhara. Nditika kuri kuti now vanhu takatadzira Mwari. Mwari vanoti Leviticus 26, mukatadza kundinamata ndichakupai zvirwere zvisingarapiki. Ndo zvimwe zvacho zvirwere zvakauya izvozvo zvisingarapiki zvakaita seAIDS, zvakaita sana coronavirus. Mungatiraya kuzvirapa, hazvirapiki. The best way kuti zvirwere zviya zvipere, hosha dziya zvipere, the incurable disease, it's repent. Ndakangotaura from the word go, repent all nations. Mwari havatsi kufara vana America vari kuisa magay laws. The Bible says a male and a female vachasiya baba namai. Hapana kunzi a guy and a guy, hapana kunzi a female and a female. But nhasi vari kuti ma-equal rights. Ma-equal rights akabva kupi? From the kingdom of darkness, from Satan. Ndiye akaunza ma-equal rights. Varume vakadzi vakuzvinzanzani varume, but the Bible says vakadzi vaise pasi zvise pasi pevarume venyu. Nditika why Satan is destroying marriage. Nditika chinhu chinonzi ma human rights hachishandi kana taakutaura Mwari. Zvakafanisa right, I am the currently deputy evil army commander. Nditika tinoiti one voice one command. Zviri kudiwa naMwari ndozvatinoita. We do not oppose. Mwari vakati zvakati, we do that. Ati oppose, atidi, we support zvataura ne-our boss. Nditika saka Mwari vakangoti murume nemurume, but nhasi muri kupa sisa masemerage even South Africa. Saka nyika neimwe yakarohwa according nezvivi zvayo. South Africa yaka-authorize, ndosaka yakarohwa neCovid kudarika Zimbabwe, America, vana Italy, vana UK, vana America. Nditika vakanyepo ndokune ma-human rights acho too much ari kutadzisa vana. Nditika potarisai ndo vakanyanya kurohwa America, ndo vanotanga nyaya dzacho dzisini. Okay, murume nemurume roranai. But pakanzi murume nemukadzi. Nditika hapana kunzi mukadzi nemukadzi. Chero generation to generation mukapiwa neAmerica mari mukati muchaita zvinodiwa neAmerica, zivai kuti chivi murume nemurume havabvumidzi kuroorana, mukadzi nemukadzi havabvumidzi kuroorana, mukadzi ambofainzana nemurume. Hakuna zvinhu zvakadaro. Chero mukada kuprotesta mukati Prophet Masarira, handifi ndasarira, ndinotaura I am here to save God. Saka nekuda kwezvivi izvozvo zvehomosexuality yekuti mukadzi anorana nemukadzi, murume nemurume, takasvika pakuita pandemic yekuti Mwari vakarasa nyika dzese, tikaita setichapera. God eliminated sezvavakaita panguva yaNoah. Pane vanhu vakafa panguva yaNoah nekuda kwezvivi. Handitika mvura ikanaya pakasara vana Noah. Saka vazhinji vakaenda nekuda kwekuti takatadzira Mwari. Even panguva yeSodoma neGomora vanhu vakapiswa nemoto, but Mwari vakati handichaparadzi nyika zvakare nemvura. Handitika saka iko zvino kwakuya zvakaita sana coronavirus. So ndokutanga kwazvakaita. Saka ticharamba tichiupdate vanhu kuti zviri kufamba sei. Kana uchida maholy water tinawo, tiri kupa vanhu holy water inokiwa vanhu. Kana uchirwara newhatsoever kana chiye, holy water inokiwa zvakare. So kana uchida holy water unotibata tokupa holy water. Kana uchida kuti zvinhu zvako zviregerere zvakare unotibata zvakare, tinokubatsira kuti zvinhu zvako zviregerere. Then nyaya automatic heavily entry ichiri kupfuurira pamberi, hatiregi kupfuurira. Donald Trump, the former US president, na Boris Johnson, automatically takatodiscuss about that issue. Tikati tichavapa tichava ma automatic heavily entry. That says the heavy. Akusi kuda kwangu, that's my boss vakadaro. So former president, US president Donald Trump and Boris Johnson, the current UK prime minister, vachapiwa ma automatic heavily entry pavachashaya. Akusi kuda kwangu, kuda kwa Mwari ndo vakazvitaura izvozvo. Saka tichiri kupfuurira pamberi nenyaya dzema automatic heavily entry, tichinzwa kuti Mwari vari kuti ichi chinonzi automatically heavily entry. Ndichongoti une wangoitirwa nyashawo pane zvaunenge wangoitawo. Zvakavana Donald Trump, he supported Israel zvakanyanyisa. Nditika even akanormalize nditika ma relations eIsrael nedzimwe nyika zvikafadzawo heaven. Nditika saka izvozvo zvakaita kuti timupe automatically heavenly entry because he was pursuing the current president Joe Biden. Nditika akasvika akapasa the law for achibvuma chinhu chinonzi transgender, zvekuti murume anokwanisa kuzvigadzira obvisa pati yake oisa yechikadzi. Nditika akuzviti ndamukadzi. Nditika
handitika akasaina kuti mu US Army vakubvumidzwa zvakadaro. Zvakare Donald Trump airamba chinhu chainzi abortion, handitika he was against abortion. Ndo zvimwe zvatakataura kuti zvivizvo zvazvidwi naMwari, saka he was against that. Ndo zvakamupisa gain automatically heaven entry, handitika. But the current US President Joe Biden watakataura kuti we are distancing ourselves from that leader kuti tisaka mapointa vakazvisarudzira nemaelections ava, handitika. Akasaina abortion, he agrees kuti vanhu ngavafe vana vanenge vari mudumbu, which is totally wrong, because killing of innocent souls kana kuti bloodshed haibvumidzwi naMwari. Mwari havadi vanhu vanouraya, that is the greatest sin. So Donald Trump ndosaka akapiwa those automatic level entry, tataura zvakaita kuti apiwa, handitika. Kana une mubvunzo kana une chi unotibvunza kana pa WhatsApp unobvunza pa +263 77623156. Ipapo munobvunza zvese, vanoda one on one, vanoda maholowota, vanoda maseedings avo kusida, vanoda chi, vanoda mapartnership, zvese tichiri kuita, tichiri kupfuurira pamberi, vanoda maprayers. Hakuna anonamatirwa naProfeti Madungwe anotadza kupora. Ndine matestimony even nevanhu vane covid vandakanamatira as far as even nefone as far as United States of America vachipora covid inini, handitika tine vanhu vane matestimonies akawanda tichinamatira vanhu tichidi. Saka munotibata panamba idzodzo mobhuka mumandama 1-on-1 tokunamatirai vanorwara neAIDS nechichi zvese pa +26377623156. Then pamaaccounts followai marightful platforms. PaTwitter followai Real Prophet Madungwe, ndine sheti yegold ine brown apa, handitika. PaTwitter Real Prophet Madungwe, paFacebook page Prophet Madungwe Church page, handitika. Then name rangu Talent Madungwe pa Facebook page ipapo, pa Instagram Talent Madungwe, pa WhatsApp +26377623156. Mwari vachikutirai zvakanaka, saka tinoramba tichitaura kuti Mwari vari kuti kudii. Saka Prophet Madungwe is equal to the Bible. Regai ndisvike pandinovhara ndichiisa prayer. Mwari vachitiita zvakanaka. Mwari vari kumusoro kudenga, ndinokutendai neshoko ranga riri pakati pedu. Mwari tiregerere kutadza kwatakaita, zvivi zvatakakutadzirai Mwari. Tiri vatadzi, tinoramba tiri vatadzi, but tinokumbira nyasha dzenyu Mwari kuti mutiregerere. Vamwe vakaita maabortion Mwari, ndinotaura kuti varegerere Mwari nezita raJesu weNazareta. Ndinonamata panguva ino. Vamwe vakaita zvivi zvimwe nekusaziva Mwari, vakacelebrate vana Easter, vakacelebrate zvese vana Christmas, which is wrong Mwari. But Mwari ndinoti varegererewo zvakare Mwari. Mwari ndinonamata nevese vanorwara Mwari, vari mumahospitals, vari mumajere Mwari, vaitirei zvakanaka Mwari. Vamwe vakasungwa vasina mhosva Mwari, ndinotaura intervention yenyu Mwari. Vari kushaya, vari kutambura, vari kuda mabasa, vapei Jehovha. Vari kushaya, vasisina hope Mwari, vapei tariro Mwari. Nezita raJesu weNazareta ndinonamata. Father, I thank you. Regai ni conclude ndichipedzisa nyaya yeEaster. Easter haibvumidzwi, it's not biblical, because Easter ndimambokadzi waNimrod, mukadzi ndiainzi Easter, nditika aicelebraterwa Easter iyoyo. Then musi wa25 pakazvarwa mwana wake futizve wacho waEaster, Nimrod, mwana waNimrod, Genesis chapter 11. Saka biblically hatina zvinhu zvese izvo zviya. Saka hazvinei naMwari, maholidays akabhorwa kuBhabhiloni, handitika. Saka haticelebrate Christmas. Munowacha musi weChristmas munowana message iyoyo inenge iripo in full details kuti Christmas inobvumidzwa kana kuti haibvumidzwi. Saka munowana musi wa20 munewana paholiday papa inobuda futi paSlyMedia. Mwari vachitira zvakanaka. May God bless you mese. Mwari vakuitirai zvakanaka, tinotenda.